baik. Akaona ndiani? Akaona ndiani? Nyai kudeba yakaita mai wako ndiye akabata angaita kumu. Saka paakaita kumu achidzorwa imwe kumu kugere kumba nataka kumu. Ukabadilika kuona ambu yakati amai vake vari mumba mukuru. Amai vaite ambuye wangu wakauya kumba achida mari yavo kutoti wakapinda wakauya kumba achida mari yavo kurapa mukadzi wangu kwawakaita kurapa mukadzi wangu saka mari yavo kwaya kumaseve mani Ambuya wako wakarapa mukadzi wako. amai vemukadzi wako. ambuye wandukuti ambuye ndo mingina wangu ini yakakura ambuye wako mwana wambuye saka ambuye wakarapa mukadzi wangu ini airwara saka kana wakawira mari yavo wakachaja ini namukadzi wangu tezi Mari $20 pakuya kwavo chicha. pakuya kwawakaita wakauya wachida mari ndobva wasvika ini ndisipo pamba ndobva watotuma munhu kumutsvaga ndiri kumashopu ndabva ndabva kumashopu saka madzimai angu vari mukicheni watobva kumasoro vari mukicheni saka wana kuziva kuti mukicheni munocha wakangoti sezvo pamba pakanovharwa madho hapana wani ini ndobva ndabva ambuya waenda wasvikira wakagara pangoro handiti semunhu wangu atumira ndobva ndasvikira wakagara pangoro amai kanzi ndangadzangu hapana wano ndakati murora mwana wanyaenda kudu angaenda kumasoro saka ndisikuziva kuti wadzoka rikati hawani iwo wangu atodzoka madzimai angu angu ari mudhura wakatogara mukicheni makepa bhedhu ndinayo saka pakubuda ini chida kunovhura dho kuti ndinotora mari ndipe ambuya wangu avo madzimai angu achibva burochi mukicheni achiti panyasha memuri kupinda ati ani ndiri pamashopu ndatotenzwa kuti ndipe ambuya mari yavo Ilanga iri kuwai. azomaseve aripo Ambuya uyai. maseve mani kumba kwavo kumatanda patakuda unosvika kuti tiende kumashedi patinogara kumusoro kuno Taurisai vanhu vese vari kumugona. pamusoro nini nyaya iyi zvakaitika ndakanga ndaenda kugoma ndadzoka kugoma ndakasvika zvekuma 8 ndichisvika pamba ndakasvika amai vari pamba ndofunga ini ndakapopota ndakati inguva iyi dzamunouya kuzobvunza chikwereti inga mari yenyu ndikati ndinokupai ndokupopota kwandikaita takuzomuka kuseni ndakanzwa nyaya yakutaurika nepasiri ndakati iyo nyaya yamuri kutaura zvisirizvo zvakaitika inini ndakapopota ndichiti amai inguva iyi dzamunouya kuzobvunza chikwereti kwanga kwadoka makasvika varipo ndakasvika varipo mamuchiti vai vakasvika makararamba havana kuziva kuti pamba pane vanhu aiwa ava wangu vari mukicheni ini handaziva Vati wewe. Wewe ukati amai avakasvika pamba. Ambuya vakasvika pamba. Ndokubva madho akarese akavharwa. Havana kuziva kuti ava vakarara mukicheni. Ava nhasi vauya vagara vari kutaura ivo kuti pavakauya vakawana ambuya vakagara nguva panze manheru vakabvunza kuti kwenini panapa nguva idza mauya pano wati wewe ini semunhu endakamwa mudhara nendakatodhakwa aiwa handidanane namwe akatitawaano mari ndiwawakarapwa wacho saka ndakatadzei kuti ndivape mari yavo mudhara
unoanza twende kubvunze mwecheteyo ngaine kushanda mushoma kwakasvika kwakungoti mudzimai wako akanga akaramba wati anga akaramba mukicheni Unobvunza kupedzisira chamene kukumbira mukadzi wako nambe wako atanga kusvika pamba ndiye atanga kusvika pamba ainini sindakazoita kudenza sawa pamba ndakaona ndazoteta kutodenzwa wangu yamwe nditosvikira wakagara ngoro yangu pamba ini imimi naamai venyu atanga kusvika ndiye nini ndakasvika ndichiona wakagara ndinoda kuti uone kuti nyaya dzikazitaurika zezichiitika vanga wakatodhakwa haungasi kutoziva zvavaitoita ava zvokutotipa chino pandainingira haunga kutotoita wakuita Unotenderwa here kutuka amai. handina kutuka kwanga kuri kutaura kuti inguvai Mataura mega. atindakapopota kwete kutuka Matindakapopota. Mukureva here kuti amai venyu ngavapopotera. Hazvisiri. Imboteerera amai venyu makauya pamba ngavapopotera kuti imba idzi dzamai dzokuya pamba. Mangwana vanodzoka here. aiwa munhu anofanira kuziva nguva dzokuuya kuzorika havadzoki toita mukatwendirei nyaya iripo aiwa nguva dzachona dzavakauya kuti hazvisiri zvokuti vaida murume wangu nyaya iripo nokuti dzimba idzi tinoreita maemotions tozoona kuti murume wedu akaenda futi ndakadzimba mumba muzivo ndowakuisa nyaya zvaipo but anyway nyaya kana akuda nechimina tinongokupa kwakana kuwarira zviri kunana nomuridzi saka tokuona kuti 20 tizozwawo maoko kuti anotukua Ndio amai vari kutoka. sungaitiona kuti tibe imwe nyaya